Vazhinji vanotaura pamusoro paJobho kuti akafirwa nevana vakawanda nguva imwe chete. Asi kunyangwe mwana mumwe chete kumubereki, nhasi uno madzimai vaviri vavakidzani, umwe mwana mumwe chete, umwe vana vaviri vawanikwa vakafa mubhuti remotokari. Mazuva matatu vabereki vachitsvaga vana vachishayikwa. Tambouya pano mangwanani, vanhu vaine hope vachikumbira kuti kunyange kune vakatora vana ava dai vavadzosa vari vapenyu. Tisati tambosvika kure, vana ava vawanikwa vakashayika vari mubhuti. Zvinhu zvinorwadza. Dzimba mbiri dziri mumashure mangu, vavakidzani, vana vaitamba vese, nhasi uno havasisina upenyu. Vatataura navo vazhinji vari kuti hatitendeseki kuti vana ava vakapinda vega mubhuti umu, asi kuti kune vanhu vakatozviita kuti pane vakaita usvinu vakazouya vakaisa vana ava mubhuti. Nekuti vamwe vari kushamisika kuti vana ava vakavhura sei bhuti, nekuti vana ava vacheche, vanga vasati vatombosvitsa kana makore 4, umwe anga asati atombosvitsa kana makore 2. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvabata vanhu vekuno. Vamwe mai vatataura navo vati vanofungidzira kuti munhu yaya kuzoisa vana ava nokuda kwekuti vanhu vakanga vava kuronga kuti takutoita tikutora matanho ekuti vana ava vawanikwe. Uye vazhinji varamba vachichema pamusoro penguva inopiwa nemapurisa kana munhu achinge ashayika, kuti nguva yacho yakarebesa. Zvakakoshesesa kuti munhu achingoenda kunochema kuti vashaya hama yavo, vashaya mwana, ipapo mapurisa atange kuita basa, pane kuti vanozouya vava kunyora mastatement zvaita saizvozvizvi, zvichida dai vana ava vakakurumidzirwa, zvichida dai paine zvimwe zvakaitwa, anezenge angova madai-dai. Asi zvizhinji zvirikutaurwa nevanhu vari panapa, vazhinji vati motokari idzi dzakatombovhurwa, mabhuti akatombovhurwa, asi hapana chavanga vawana. Tinongoramba tichiuya kwamuri. Vazhinjiwo vanga vachitaura zvakare, vanga vachitaura kuti kana huri urombwa hakuna mari inokusvitsa kure inenge yaita zvinhu zvakadai. Kunyange sekuru vevana vatataura, murume mukuru anga achibuda musodzi pamusoro pevazukuru vashayika pano nhasi. Baba, tambenge tiri pano kuseni, vanhu vakaungana pachitsvagwa vana. Izvezvi tadzoka tanzwa kunzi vana 3 vaonekwa vasisina upenyu vari mubhuti. Chii chamuda kutaura chaitika pano baba? Tinotopererwa kuti tizive kuti zvafamba sei, ende unhu ihwohwo unhu upi, unhu wei, kana vatu vakaita izvozvo kuti vanowanei. Asi chandinongoona kuti vatirwadzisa, takungoti vanoita basa ravo, vangoita basa naMwari otungamirira. Asi tarwadziwa zvikuru. Mungazive kuti ndiani azoona vana here? Manzwa kuti ndiani avhura bhutiro rakaona vana? Ndavhura bhuti wacho anenge baba mudiki achida kuona angonzwa kuti ndozviripo. Pachinzi baba ine nhunzi dzatichingofamba. Saka munhu vari kutsvaga mwana, sevanhu vanga vachitsvaga mwana, angoti regai ndivhurewo ndoona kuti zvakamira sei, ndobva aona izvozvo. Vanhu vari kutaura nepakasiyana-siyana. Vamwe vari kuti vaona vana vachange vane zvabiswa pavari. Ichingava chiri chokwadi here ichocho? Sevana vasina kusanotariswa nemunhu wese wese, kusara kwemunhu wana aona, hatina chokwadi nazvo, asi ndozvatiri kunzwawo zvamuri kutaura. Chii chamungadotaura baba? Ndakunzwa ipapa pamuchitaura nababa vevana kuti ndo vandandinavo here vana ava. Muinavo kupi, kuchechi? Vana ava takanga tinavo, tine ungano kumusoro kumatengo. Inini ndinodhira nevana vadiki. Imini pamachini pai ndakatiunganidza twana tichitofamba dzikagomo, kamwe kacho kakapfeka uchingi wako uniform,
ndopa vakazhinji vanopera pandambozara nababa vevana vati vana vakatoti bhabhai mutiigirewo maswidzi. Chii chamungade kutaura imimi kana kuti pane vanhu vakaita usvinu paupenyu hwevana ava? Ipapo ndinoti vana vane muono unenge usingaonekwi mwana, asi kana pane akaita usvinu nevana vedu, Mwari ndiye anoziva, Mwari ndiye achagadzisa wega, ende Mwari ndiye achada kuti vanhu ivavo vaonekwe nevanoita basa ravo, nekuti vana vadiki ende vana vadiki vanga vasina chitadzo nemunhu, vana vanga vachitoteerera kuchechi turi twana tudiki. Dai Mwari apindira nemi muri kuita basa nevanoita basa ravo, kuti vanhu ivavo chokwadi chibude, kuti nyika ioneswe kuti unhu hwakadai hausi unhu unofadza. Aiwa Mashitenyu baba, tinoti Mwari varambe vachinyaradza mhuri yese, munyaradzwe. Hazvisi nyore kuti mubereki vana vaviri nguva imwe chete, iko zvinezvi vavakidzani vana vatatu nguva imwe chete. Mwari vakunyaradzei. Aita basa iri. Baba, tatisina nguva tabva kunoku, taona vanhu vakaungana vachitsvaga vana, vanhu vachitaura vachikumbira kuti kana pane akatora vana adzese vana, uye vimbo yevanhu yenge iri kuti vana vapenyu vadzoswa vari vapenyu. Iko zvinezvi tadzoka zvakare. Chii chasara chikaitika nguva diki diki yatangobva kuno? Chasara chikaitika nguva diki diki yamangobva, vanhu vati rega timboita machi, tichimacha, vakanyora makadhibhokisi ava vanga vakanyora, vakati rega timbomacha nerodhi. Vari mukati mekuti vakumacha nerodhi, isusu sana baba tasarira mashure. Ndine pane vanonzi baba B vanogara paimba iri apapo munebha wangu, ndovatati baba B isusu hatichiteerai mumashure mevanhu memadzimai vachimacha, satingamache pamwe chete nemadzimai. Tiri mukati mekuteera vanhu vachimacha vachienda uko, tasvika pakapa tatarisa pabhenzi, pabhuti rebhenzi taona pakazara nhunzi. Topatati nhunzi idzi dzakazara pabhuti rebhenzi, chii chakazara pabhuti rebhenzi? Dzatoti shamiso nhunzi idzodzo kuwanda kwadzara dzakaita dzakazara ipapo, nhunzi hadzingambozara apa manga. Tikati aiwa baba, isusu onai tiri vanhu vari kutsvaga vana vedu, saka tibve panapa tisina kuona kuti pabhuti apa pebhenzi apa chii chimborimo imomo. Kana vari vekapake vane zvavakachengeta mubhuti rebhenzi imomo, vanofanira kutiratidza nyama yavo iri mubhuti rebhenzi imomo yaora pari kubva nhunzi. Kana chiri chinhu chakafa, tataisa chinhu chakafa chachona tashayiwa. Ndopatashedza vanhu, patashedza mai vangu vachipfuura vanonzi mai Zinyuku, ndopatashedza vari panapa, ndopatati mai Zinyuku uyai muone paita nhunzi panapa dziri panapa. Vakati paita nhunzi zvishuwa. Tikati aiwa rega tishedze vamwe vana baba vangu vakaungana panapa. Patashedza vana baba vese vanga vakaungana, vana baba uyai vana baba, ndobva vauya vana baba vese vanga vari pano, vauya ndopatati onai pane nhunzi panapa, isu tiri vanhu vakutsvaga vana vedu. Saka hatitange tatarisa kuona kuti chimbori mubhuti chiri kuita kuti chii. Kana muine nyama yakaiswa mubhuti imomo irimo, toona kuti mune nyama iri mubhuti yakaiswa, toziva kuti tiri kubva pavichena. Nokuti motikari tadongorera tese kubva nemusi wakatanga vana tachidongodongora motikari hatina chatamboona. Right, baba vauya, vamwe baba vauya vabva kunoko, ndobva vangoita zvinhu zvavo, ndobva vatrai kuda unokwata mumabhuti, ndobva raramba kuvhurika. Ibhenzi manje ine inopinda makiye kudai, ndobva vabaya bhuti rebhenzi, ndobva ravhurika kudai. Paravhurika kudai ndobva taona vana vakatodaiso vakavhura maziso kudai vakatofa, ndobva vanhu vangotanga kuchema vanhu vachikodona pasi. Saka hapana azombokwanisa, ndobva tashedzera ZBC vanga vachifamba nevanhu vese vanga vachifamba nerodhi, tikati dzokai. Vatodzoka vachitofara vachitoti vana vaya vawanikwa vari vapenyu, ndopo vasvika vana vakafa, vanhu ndopo vangotanga kuchema. Ndotati hatichifonerai mapurisa adi auye. Nguva iya patabva panapa pane nguva yandambokudanai ndichikuti pane imwe nyaya yatakamboita yevana vakawanikwa vakafira mumotikari. Makavhura here mota dzese dziripo, muchiva mati mota dzakakiwa dzese, zvinoreva here kuti pamaivhura maingovhura kumberi chete, hamuna kuvhura mumabhuti? Mumabhuti hamuna mbobvira makavhurwa. Ini vari kutaura, pane vari kutaura kuti hanzi mumabhuti takamuvhura marimwe zuro tikaona musina chinhu. Inini hangu ndiri pano takazvimirira, handina chandakaona. Pakavhurwa mabhuti handina mbopaona, asi kuti taingodongorera mumotikari, uchidongorera uchiona kuti pasiti pane munhu here. Motikari uchingodongora mota dzevanhu ngodongora, vana toziva kuti vana vazhinji vanotambira masiti emotikari.
but tikadongora motikari dzese tikaona masiti nedzine tindi taipukuta tichidongorera motikari tichiona musina vanhu. Saka zvekuti tingazoziva kuti mune chimwe chinhu chiri mubhuti kana kuti hapana kambozvitarisira. Pane vamwe vatatu vakatombovhura mabhuti. Pane vari kutaura kuti vakatombovhura mabhuti marimwe zuro nenezuro. Iro bhuti iro vari kuti vakarivhura iri. Iro bhuti vari kutaura kuti vakarivhura, hanzi takarivhura bhuti iro rikatovhurika tikaona musina chinhu. Takatarisa muzera wevana nemhando yebhuti yacho, zvinoita here kuti vana vange vanovhura bhuti vorivhara zvakare? Vana havagone kunge vachivhura bhuti iroro vachirivhara zvakare, nekuti mwana ane 3 years havangagone kusumudza kamwana kane gore ne9 months vachikapinza mubhuti. Vana vachona tarisa muzera wevana nekunge bhuti rachona rakamira rebhenzi ramira kuti awana anorisvikira achirivhara. Takungoti vanoziva vemutemo ndo vangatoita basa ravo voziva kuti chii chakaitika. Kana paine zvakaitika zvinongotaura zvega kuti pane chakaitika nechakadai chakadai chakadai. Saka takungozivisa kune vemutemo kuti vagone kutibatsira kuti zvakaitika pavana vedu zvii, nekuti tatopererwa nemuzera wevana kuti vangagone kuvhura bhuti vopinzana mubhuti vozvivharira. Zvinhu zvatityisa chaizvo nezera racho. Zvokuti muri kufungidzira kuti vana ava zvichida pane umwe munhu akatozoya kuzovaisa mubhuti imomo mushure mekunge ratombovhurwa nevanhu vakaona musina vanhu. Ndizvozvo ndozvandiri kufungira kuti pamwe munhu anenge akaenda akanoita zvaakaita nevana akabva adzoka nawo nguva yero wamapureya, nekuti munguva yero wamapureya manheru vanhu vese vaiungana uko vachiita zvepureya. Saka nguva iyoyo pamwe anogona kunge akauya akasovhura bhuti akaisa, but toenda kuti ove pagara panochengetwa vaivepi pakaiswa pakavhurwa mabhuti pakaiswa mubhuti ngozi ndovaridze kapaki vandoziva kuti idzi mota dzinovhurika mabhuti dzadzivhuriki. Imimi maamuripo nguva yangovhurika bhuti panowanda vanhu, mashoko anowanda. Pane vamwe vari kuti matarisiro avaita vari kuona kunge pane zvabiswa pavana. Imimi maonero amaita pane zvabiswa here? Vamwe vari kuti vana hatina kuona maziso. Vanhu vari kutaura zvavanotaura kuti vana hatina kuona maziso, hatina kuona chi. Inini ndinoti inini pachezvangu ndiripo ndakamira ndakazvitarisira handina chandaona, but zvazvinoita ndizvokuti kunenge kuchipisa munhu anofuta. Saka maziso ari kuratidza kuti anenge adi afuta akazvimba, anozvimba vana vadiki. Maziso ari kuratidza kuti anenge afuta akazvimba, nemuromo uri kuratidza kuti unenge wafuta ukazvimba. Saka izvozvo manje zvakuda basa rachona kuti vaongorore vaone kuti chii chaitika, nekuti isi tikati vana vabviswa maziso ivo vasina tinofambisa zvinhu zvisirizvo. Saka vanhu ndavatange vapa kune vemutemo voita basa ravo voona kuti chaitika pavana chii, totangira ipapo tichienda kumberi. Tichisvika panapa vazhinji vari kutaura vachichema-chema nyaya yemapurisa, nekuti vari kutoti dai mapurisa vakaita action pamwe ngadai varivo vakatosvika vachitsvagawo even mumamota macho nemumabhuti imomo. Chii chamuda kutaura zvakare pamusoro pemapurisa? Nekuti vamwe vangati iye zvinezvi ndo pataakutoona kuwanda kwavo nekuti taakutochema vana vedu vafa. Inini kumapurisa ndinoti dai kuvana vadiki vatibvisirawo chirongwa chekunzi 24 hours. Vafanira kuita 24 hours vana. Mwana akangonzi ashayikwa izvozvi tofanira kungoti 5 hours mwana anofanira kunge atsvagwa, vanhu vabatsirana kutsvaga kuti mwana ari papi, mwana ari papi. Nekuti tikati 24 hours ndedzemunhu mukuru. Saka ndingoti mapurisa dai vaita kuti tibatsirane pakuti mwana akanzi ashayikwa muno muextension, mune community yakawanda mune muextension, tine vana vari muno muextension vakawanda vatinavo. Tinongovati mapurisa kana kave 1 anogona kubatsirana nevana vedu vecommunity vovhara kuna Bulawayo Road kotanga kusecha motikari dzinenge dzichibuda nechi nechi kusvika munhu anzi awanikwa. Saizvozvi ndingadai izvozvi kuwanikwa kwaitwa vana vachinzi vawanikwa apa tiine mapurisa tinavo roadblock ichitongoramba ichitongotsva ichisechwa siku nesikati kuti tione kuti zvii zviri kuitika mucommunity medu, nekuti chinhu chavhundisa vanhu vakawanda munhu hazvisazvamboitika muextension. Imi mati makatoisawo mavhu anenge hambu nekuti vana avaiuya vachitamba nemi zvichida kuti matorasikirwa nevana vaimaiona zuva nezuva. Asi panapa tine vabereki vaviri, vamwe varadzwa nevana vaviri, ndizvozvo neighbor yavo nemwana mumwe chete. Mashoko amungade kutaura ekuvanyaradza uye kunyaradza community yemunomu? Ini ndinoti pacommunity yedu yemunomu vana vavatorasika vana vangu, nekuti ndakaisa hambu yepamba pangu iyo vachikrosa vachiuya kumba kwangu vaitoti toda kuti mutitrene karati, toda kuti mutidzidzise mudhudhudhu, vana vakomana. Saka vana vangu, saka ndinoti ndarasikirwa nevana vangu. Saka kuchema kwandiri kuita inini ndiri muno mukati handisi kuchema semuneba, ndiri kuchema kuti ndiri kuchemera vana vangu, nekuti vana vangu vanga vatori vana vangu vachitouya kumba kwangu vanenge vachitouya kumba kwababa vangu. Saka vana vangu, saka ndarasikirwa nevana vangu. Saka ndinoti venharaunda vese ndibatsirei kuchema vana vangu. Izvi zvakaitika izvi zvinoitwa nevanhu vane shallow mind, because munhu chaiye ane pfungwa dzakakwana 5 ka asvika up to extend kuti aite satanism yakapusa kudai pavanhu. Because why
vana vakashayika na 10 marimwe zuva, vashayika na 10. Takaunzwa vanhu vese ndobva vaifamba vachiona kuti vangakwanisa kuona vana ava, but vana havana kukwanisa kuwanika, vana havana kurara. Tongoti for the past kubva marimwe zuro acho vanhu havana kurara for the past vanhu mazuva ivayo adarika nenyaya yekutoti vava vari busy kutsvaga vana. But tonyatsofunga kuti chokwadi kuti vana vangapinde panhu pari so open pakadai apapa, kwakuonekwa kuti vana voenda paserapo vopinda mubhutu. Haina hatsi kuzvinzwisisa ini kuti inini panhingi riri pamanzwa imi manzwa kuti hamusati matovhura bhuti racho, because tida kunyatsoziva kuti exactly chii chatora place, tonyatsoziva because mari yese inowanika nenzira yakadai so, kana kuri kuti iri satanism yekuti yekuchekeresa ka haibatsire zvachose. Mwari musiki uyu ndiye anongopa gift yake achingokupa zvezvazviri. Iyi ino expire, imari ino expire, imari inoto expire zvatinotoziva isusu. Saka Mwari ari kudenga uku anoziva, ende vanhu ivavo itsaidha kana vakazonzi vafa semafira aita vana ivavo havakwire kudenga uku, vanongoramba vari pasi panapa, havana nzvimbo yavo kudenga. Chii chiri kukupai fungiro yakanyanya kuti pane munhu aita zvakadai so? Panhu pari so open pakadai hazviite kuti vana vangati isusu handi pakasechwa pese, pakatarisa pese pakaonekwa kunzi hapana, pakasaonekwa mabodies. But to my surprise ndakuzotaurwa nhasi kuti pane mabhodhi. Zvinobatsirei? Muzukuru wangu kafa, muzukuru wangu neshamwari dzake vafa. Saka inini handingati nhingirikini vanhu vaita vasecha vonhingirikina vozoti nhasi takuzoona maane mabhodhi, kutorakidza kutoti pane something fish zviri kuitika izvozvezvo. Saka we don't tolerate that nonsense. That is nonsense. We don't tolerate that nonsense. Tichaona the end up of it, because isusu tiri ana sekuru vacho totonzwa kubatikana nekurwadzikana. Mari yakadai so it's a dirty money. That is dirty money. Kana zvakatodai, that is dirty money. Ndotoziva kutoti marituals aya, this is rituals. Vana vatatu. That is rituals. Saka we don't tolerate that nonsense. Toda kuona kuti zvinoenda apo sei. Because totorwadziwa. Mama, ndarwadziwa pafei chaipo chaipo, ndarwadziwa. Vana ava vashayika vazukuru wangu chai chai, vana vemwana wangu mwanasikana, ndarwadziwa pafei chaipo chaipo. Handitika vana bhozi iro bhaibheri pacharo rinotaura kuti vana havana chipomero pamberi paMwari. Pafei chaipo chaipo, vana havana chipomero pamberi paMwari. Handitika ndarwadziwa pafei chaipo kuona vanhu vese vakaungana paka inhau yekuti vana, handitika chinhu chinonzi mwana ndiwo seed. Handitika saka kana munhu atitorera vana ende chaitika panapa, chiitiko chaitika panapa inhau yekutika munhu mukawe aita zvinhu izvi kaizvi pafei chaipo chaipo, aita achida kutsvaga mari parituals. Handitika asi taura chokwadi ka handina kumbofara nechinhu chaitika panapa. Taura chokwadi, mwana chinhu chakakosha panhu pese, kuti unzi mubereki kana kuti unzi parent inhau yemwana unenge unayo. Isiti ndo mapresident amangwana, handitika ndo makanzila amangwana, handitika ndo maleaders amangwana, ndo mapastors amangwana. But kana munhu atitorera mwana ka atikanganisira pamberi pake, pangava pamberi paMwari chaicho, Mwari iye pachake ka anotoda vana kupfuura isusu vanhu vakuru. Saka munhu uyu kawe atitadzira papo chaipo chaipo. Tongoti Mwari mozi vana ka ina handina hangu chekutaura, but vana ka atikanganisira munhu. Woza ngatitorere vana, atitorera seed ratinova tinenge takadyara. Handitika kuti parine ramangwana ndichabvisa ndichakohwa, but abva atora seed racho. Handitika sama ramangwana ndichaita sei?
kuti Mwari vakunyaradze. Vanhu vese kuuya zvawaita vaka muzukuru vavinga vana ivavo. Munhu wese handiri kunzwa vana vese vari kuchema handitika nevabereki vavo nana amai nana sekuru nana mukoma nana chii inhau yemwana handitika munhu kana aita zviri zvichwawo kana whatever ka that man ka is not a blessing to God perfect. God bless you. Thank you. Mama tauyawo pano apo patiri pakaungana mhomho yevanhu nekuda kwekuti vana havasati vatotakurwa nemapurisa. Chii chamuri kuda kutaura nezvaitika mucommunity muno? Ndinoti chiitiko chaitika mucommunity medu charwadza ende hachina kumborwadza line 1, hachina kurwadza vemulaini imomo vabereki vemwana. Isusu tatobva pamusoro apa, kune vabva kuna Bulawayo Road chaiko, kune vabva kuPark Ridge, kune vabva tabva muchinharaunda chinoizvi asi tichibva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Zvakonzereswa nechiitiko chadai nekuti kuzvara kumwe chete tangoona zviri zvinhu zvatotituma umwe neumwe mai baba vari pano vasumudzwa nechiitiko chakadai chekuti tarasikirwa nevana ivo. Pekutanga tatiti vana varasika vatiri kutsvaga tachitomuka everyday tichiuya tichipinda mudzimba umu tichitonamata. Donzo riri rekuti kana pane mungatora vana tukanamatawo pamwe Satani anoneta vana vedu vodzoka vari vapenyu. Asi yezvinhasi mwana watakunzwa kunzi vana vaonekwa mumotikari zvatirwadza secommunity. Vazhinji vari kuchema pamusoro pekuti vana mai vakamhanya kumapurisa kunoti tiri kushaya vana vadiki vakaudzwa nyaya ye24 hours. Chii chamuda kutaura pamusoro pewo mutemo unoti chimboendai tichazouya? Chokwadi 48 hours dziri kutirwadza. Why? Because hazvizonakidzi kuti after 48 hours mapurisa ndo paanoyotanga kutora mastatement nekudai zvadai. Zvinhu zvinoda kunzi once and for all zvatotanga kunzi vana vashayikwa ngapaitwe sechi yevana takabatana. Ndofunga nezuro chai takatonobata kukwisiyo tidai tatisina kana mupurisa 48 hours vamapurisa akagara uko. Tiri kuda rubatsiro rwakanyanyisa panyaya yekuti kana munhu ashayikwa wedha mwana murume mukuru kana ani kana akarasika pfungwa chaiye nekuti tine vana vamwe vari kurasika pfungwa vachitoshayikwa. Saka tiri kukumbirawo 48 hours dzibviswe. Kana zvichiita hazvo kuti kana vakati hawo kana 5 hours tototanga sechi zvitori nani nekuti upenyu hunokosha. Honai vana vadiki vatofa nenyaya ye48 hours. Of which dai the search yakakurumidza kuitwa pamwe taigona kuwana vana nenguva yakafanira. Nekuti tiri kutoona kuti vana havana kwavakaenda, vana vanga vatori around. Kana vana vachizowanikwa mubhutumu, vana takambosecha mawewa zvigodhi ichivhurwa, motikari dzichivhurwa mabhuti, vana vachishayikwa nhasi wozonzi vana vawanikwa. Chinhu chatibata. Nekuti zvichida pamwe vanhu vaitya kuvhura mota dzevanhu nekuti hapana mapurisa kuvhura mumabhuti. Kuti zvingadaro hazvina kumbotyisa. Iwo mabhuti aya ari kunzi akavhurwa here vanhu pavaitsvaga vanhu? Yandambonzwa zviri kunzi day 1 rakavhurwa nezuro ndo pasina. Zvandambonzwa hangu kunzi motikari dzakavhurwa apa, migodhi ikavhurwa. Vanhu nhasi sechi yanga yatofedha yakunzi door to door. Ndo pazonzi vana vari kuonekwa nhunzi dziri kutendera pamotikari. Hatichaziva zvedu kuti sevanhu tatiri kuseri kuti iyoyo mota yakavhurwa here. But 48 hours yarwadza. Tatingokumbirawo ipapo pa48 hours nekuti hazvisina zvazvinobatsira kuti vanhu vanenge vakumhanya nemapepa mapurisa atopo takudzirwa. Sene hangu mafungiro angu hazvina kundinakidza. Ngatitsvagei vana nguva ichiripo. Kana dai anga arasika wacho ngaatsvage, kana pane emergency inenge yaitika ngazviitwe pasina period inotaurwa. Mama, takuonai muchidonzva muchiuya kunoku uko kwatikuona pakazara mhomho yevanhu. Mushure mekunge paonekwa vana vaviri, vana vatatu vakashayika mubhuti. Chii chamuda kutaura nezvakaitika kunoku uye imi munogara pedyo nepanapa here? Ndiri muganhu muno muextension, asi ndogara kunotangira extension. Ndinoitwa gogo mpofu. Chiitiko chatibata. Hanzi muzukuru womumwe muzukuru wangu, mwana womumwe mwana wangu. Ndingarare ndikagara mumba ndichiti zvaitika kune vazvavaitika mangwana ndiniwo. Asi inini ndinoti ndarwadziwa zvakanyanyisa. Ndiri kukumbirisisawo kuti kubva nhasi kungasave muno muextension chete,
mota dzese dzisingashande ngadzibve mumacar park, ngadzirekwe dzibve mumacar park, nokuti dzichatipedzera vazukuru. Tichasara tisina vanotichengeta. Handivazive vana, asi chiitiko chandirwadza. Tichiona nguva yatambouya, hatina nguva tabva kunoko. Vanhu vazhinji vanga vane fungidziro yekuti zvichida pane vanhu vakatora vana vachitonamata kuti dai vana vadzoka vari vapenyu, asi iye zvinezvi vana vazowanikwa vari mubhuti. Chii chamungade kutaura imimi mashoko enyaradzo kuna vana amai vafirwa nevana? Ndinongoti vanangu nevakwasha, nyaradzo haine wedenga. Inini ndingakunyeperei ngati ndogona kukunyaradzai, nokuti neni ndakadai ndiri kurwadza, asi shuviro yangu ndiri kuti kune azviita rine manyanga ariputirwe. Uchagona kuti ndangwara ndakanda vana mubhuti. Ndambonzwa vakomana vechidiki vachitaura kuti bhuti reBenz nyange yakafa haivhurike, kutaura kuti vana havana kupinda vega muBenz. Kune anga achimonita achiona achitora vana achiisa mubhuti. Asi muridzi wecar park, muridzi weBenz, magadhi, taurai chokwadi chisingaputse ukama, muchararamawo nekusingaperi, kwete kurwadzisa zvakadaro. Kurwadzisa mumwe mwana here, semwana uya nevana vairi. Aiwa, mwoyo wangu uri kurwadzikana. Tambouya mangwanani vanhu vachitsvaga vana, ende vazhinji vanga vachingokutokumbira kuti kana pane vakatora vana vadzose vana vari vapenyu, pasina kana nguva patanzwa kuti vana vawanikwa vari mubhoti. Asi vanhu vari kutaura vazhinji vari kuti hazvisi kutendeseka kuti vana ivo vakapinda vega mubhoti, uyewo vamwe varitotaura kuti mabhoti ayakavhurwa. Imimi makanzwawo kuti kudii? Vana vakashayikwa musi wa1 nezuro, mabhuti akafamba akavhurwa ese, hapana chakawanikwa. Saka nhasi pawanikwa vana tatoshamisika kuti vana vauya sei. I think nyaya yakataurika manheru yekuti kune program yayoda kutoitwa iri strict yekuti matrikidi iprivate investigate itsvage vana, inonzi haikuwanzopotsa basa rayo. Ndofunga munhu anga aine vana, vanhu vanga vaine vana vakatya. Kana vana vanga vasiri mudzimba muno munonzi Mabel Chitepo, aidha pari munhu weMabel Chitepo ane vanhu vake vanokomuniketa navo, vakaenda kunze kweHebert nevana vakaita zvavanoita nevana. Paona kuti nyaya kudai vapedza, asi besa ravanga vadi unga vanga vapedza zvavaida pavana. Vana vanofanirwa kunge vadzoka nhasi midnight kana kuti nguvai, asi vanhu vadzoswa usiku. Vana vanga vasiri muno muHebert, vana vanga vasiri mumotikari, vana vadzoswa nhasi. Munhu anga akutotya kutoziva kuti chaakudii, chaakutyai. Tati chikumbirisawo kana zvaizoita after nhamo yapera, munhu wese aneke chingwendere chake chimota chisingafambi mucar park ngatibude. Tikurwadziwa sai zvamboitika zvakadai. Takambonzwa handiti after makore manga kunzi kune vana vasafokita vari mubhuti, asi eji yevanhu zukuru vangu apa vanga vasingakwanisi kuvhura bhutiri vachipinda. Kana munhu iyeye ainzwa zvaitaurika apa vachironga, uri satani womunhu. Hakuna utsinye hwakadai hwokuti unobata vana vadiki vakadai so uchiuraya. Zvino anouraya kana mubereki une mhosva wakakangasana nomubereki wake, uraya mubereki wake, kwete mwana mudiki asina chaanoziva. Sai zvamboitika zvakadai so munzvimbo yakadai so, yatosviba nzvimbo yedu. Taikumbisa kana mapurisa ane zvakakwanisa kutibatsira, matomboita kuti nyangwe after nhamo motoda inspection yakawanda yakakura, munomositika zvakakura zveumbavha ukambowanikwa mabhuti mumavharanda. But nhasi hazviiswa zvikuru zvatirwadzisa munhu wese asara asina chekutaura. Mumba maizara vanhu kubva vanhu vakanamata. Eni chechi vaingokunda tive neminamato, tikati minamato ndo yatiri kutoda, toda kuona vana, aidha tikavaona vakafa tokuda kuvaona tozorora, asi vana taivada vari vapenyu. Zvataitirwa izvo handina hangu chokutaura sambuya torwadziwa. Muzukuru wangu ndiani mwana 1, etsidho yake ndieni mwana 2. Hakuna zvakadaro. Tarwadziswa. Kana uriwopo uchizvinzwa, kana iri hama yako iri kuzviita ichizvinzwa, ndofunga ngakava kekupedzisira. Vanhu vakadai dai Mwari vachinzwa minamato yevanhu vese vakanamata, zvaigona vaidai vabatwa, ndovaizodzawo vamwe muupenyu. Zvakadai hazviitwa.